A mysterious fire is consumed musikana anonzi Rhonia wekwamutare atsva beyond recognition. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So musikana uyu ari kunzi atsvira muapartment make maanga achigara ari ega, and hapana munhu anzwa any noise from the flat kana kuscream. Anga achigara paapartment and paapana landlord pamba apa. Landlord vachibvunzwa vati ivo havana kunzwa kana noise zvayo, pango vatozongoona paakutotsva, and paapakutotsva zvitori serious, saka haana kuzogona kubatsirwa. You can actually see kuti inogona kuva isiri an accidental fire. Zvinoratidza kunge pane munhu alaita muapartment umu, kana kuti aurawa first ndobva akandiwa mukati ndobva pazolaitiwa. Hapana anonyanyoziva mafacts acho sezvo story chiri under investigation. Asi nyaya iripo ndeyekuti she was a fashion designer akabva pakati recently. Guys, it is said kuona upenyu hudiki hwakadai huchirasika.